vaya vatanga manje zvinhu hazvisina kumira mushe iko zvinezvi kutaura kwandiri kutomita nemi pari kunzi vatanga futi kuabducta vanhu since pakangotaurwa naadvocate Nelson Chamisa kuti zvoni ndaakudzoka full time in politics. Zvinhu zvaitika pamazuva mashoma iwaya zvakawandisa ende zviri kutyisa kuratidza kuti ZANU-PF yacho iri kupanika zvisingaiti. The regime is in panic mode. But tisatenda kure kana muchinge matosvika panapa munoziva kuti inini chimonya changu chemubrain achindibvumidze kubvunzana nemi kuti vangani vanoziva kuti vari kuti pasi neZANU-PF. Kana muchinge muripo munoti pasi navo vezanu vacho. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane. Yakamira yakadai so nyaya. Tafadzwa Nyatsango was abducted by armed men yesterday during a youth meeting in Harare to commemorate the belated Day of the African Child. Tafadzwa's abduction came moment after another youth named Brenda was abducted from the same venue and later found sexually assaulted and with evidence of torture. Tafadzwa's whereabouts remain unknown. The Citizens Welfare Bureau Chief Senator Bongai Kem said the rapid response system had been activated to search for Tafadzwa. This is the situation and ndo zviri kuitika iko zvinezvi mu Zimbabwe pane nyaya dziri kutaurika idza kumanaka kubva pangonzi pangodzoka pakaipa. I don't know kuti zvinonyatsopera sei. Vari kuita kubvuta vanhu chaiko. Now uyu ari kubuda, she has been abducted by unknown state agents Taiwe ne private youth meeting nezuro somewhere in Harare. So tisatapedza meeting kwakauya a great Toyota Fortuner and they took a lady called Brenda ndokubva vaenda naye kwakunomurova kwakumuisa mhiripiri kusikarudzi and she is currently admitted in hospital as we speak. Vakazodzoka again vachitora vamwe and they are currently missing. I only know 3 people who are missing. Tanya Tafadzwa Nyatsango shown in the picture below, right? Uyu ndio munhu wacho ari kunzaka, but okay, I think it's not it might not be necessary kuti ndishowe face yomwe munhu panapa, but kana matonzwa zita I think zvinokwanisa kubatsira. Ende inozati nyaya iripo ndekudai so. Chimwe chinhu chandogara ndichitaura musasanyanya kujaidza masiya iwe. Kana makauya muchitaita zvekubvuta munhu, mushosho bvutwa munhu pane meeting pane vanhu vakawanda. Putitsai zvimatai izvo zviponjesai. Fuck off wao man. Imi mofona unosvika uchiita kubvuta munhu, vanhu ngavatorwe kana munhu ane mhosva ngatorwe nepolisi zeta rapindo basa rayo. Nokuti kuramba muchingobvumidza mabhuli kuti varambe vachingobhula vanhu, vachingotora vanhu vachinoona ndikiri navanhu. Munhu ane mhosva ngauya atorwe nepolisi. Polisi ndaiuye nemota iyo yepolisi yoti takusunga ndisi takuenda newe. Kwete kuti munhu unosvika ubvutwa pachaunga imi muripo. Guys, izvi zvechange zviri kuitika zvakuti mudawanikiri nezvi. I understand, we all know kuti vanhu vatiri kudhila navo vakaita sei. I always tell you kuti these people vane utsinye ende havatye kurova vanhu. In fact, havatye kunzi vauraya munhu. But you choose to ignore nyaya dzacho mungoti aiwa tinozodai so you know it's a struggle. Mopedza moyo muchema kuti it's a struggle. Please guys, garai muri away nevanhu ivava. Kana ukatozoziva kuti uda kutoita something about anything chauri kuita about against vanhu ivava, please be very careful. Izvozvo ngazvizikanwe kwese kwamuri ikoko, ngazvive zvakazikanwa kuti be very careful. As long as mangonemba ndigirikini ngangoona kuti mimi muri une something choda kuita against this regime, make sure kuti une backup plan yakasimba kana kuti backup plan yakakwana. Handisi kuda angutaura zvakawanda because nyaya yacho iri kundibata, but I want to show you something panapa. Ndineni ndinoda kuti muteerere munzwisise about nyaya iyo. Iyi nyaya yakambotaurwa, so ndatozoti ndiri kufamba mumadrive mangu. I don't know why ndazongoita come across this certain audio ichitaurwa zvinhu izvi, but vapanguva yandakaipuwa and now I don't know why. I don't know, maybe my team vakakanganwa kuibuditsa or something else. Handisi kuziva chichikaitika, but ndava ndasangana nayo inini mbuni ndava ndaita Matanga kuita revisit ndikuona kuti pane mashoko akataurwa ipapo achiudzwa kuna vamunangagwa, and I want you guys to listen very carefully, and I want you guys to like, make sure kuti magara like. I want you guys to share this video kuti shoko risvike, this message inofana kusvika kweri kunzi iende. So ndisandai player kana uri mu South Africa should register company vavhurwa FNB business account zva easy, but all in education research zvokuti hauna work permit kana study permit hazvisina basa zvezvo. Chinongodiwa chete i-valid passport yako ubva watovhurwa FNB business account, zvese company registration, wato company owner paunonge utori papapo, watoone viningirikini, hauchakumbire mabank account evanhu. Sara makateerera muchinzwa zviri kutaurika panapa, muzondiudzawo mafungiro enyu mucomment section kana muchinge mapedza kuona. MuZimbabwe varume nevakadzi, vanhu vakuru mukatanga kuita nyaya yekupisirana dzimba. Handisi kuda kunyarara kukupai warning,
to stop what you are starting now, because otherwise wamunofungidzira kuti vachakubatsirai vachazotadza kukubatsirai nekuti vanenge vakutodawo kubatsirwa. Musadzidzise vanhu nzira dzekurwa nadzo, nekuti muchazodzidzisa vanodzigona vakazopedzesera vakuzodzishandisa unstoppable. Maakutidzidzisa kuti dzimba dzinopiswa, handiti izvozvi mvura ichinaya somobva mapisa musha wemunhu obva ashaya pekugara. Munhu iye haachisina strength to fight. Same applies with you. Mukapisirwa dzimba imimi chaizvo chaizvo zvakanyatsonakanaka imimika, mukasara musina mekugara imimi, handifunge kuti muchaya kumastreets uku imimi mapurisa imimi, handifunge kuti muchaya kumastreets uku imimi wana weyouth yeZanu PF nemadhara enyu yeZanu PF imimi, kana muchisina pekugara imimi. Iyi message ndiri kuda kuti president vagone kuinzwa. Ndinoda kuti Kuliant uposte iyi audio iyi iri very short, asi ndinoda kuti Kuliant uposte. This audio has to be heard nemunhu wese, nekuti kwazvaakuenda kwakaipa manje. Ukasiya munhu asina pekugara achazokusiyawo usina pekugara iwewe. Ukada kureduce strength munhu zvekumusiya asina pekugara akatanga kugara musango, zvinotanga kumuratidza kuti now I have nothing to lose because I lost already. Anenge akutotarisa iwewe to make sure that you will be left with nothing. Handiti muri kuzvinzwa? Musade kuinsulta violence imimi varakashi yamusingagone kuzomiririra, nekuti newe ukazosara usina pekugara manyemwe ese ayo hauzogone kuaita. Handitika musade kutanga hondo nepamwe panhu pasingade hondo. Munyika medu isusu hamusi kuda hondo, asi nyaya yekuzopisa dzimba dzevanhu muchagona kuzorwiwa hondo isiri hondo, nekuti pfuti dzinogona kushayikwa. Asi hondo yeshaisano yekuti iwe uchapisa imba yemunhu, kana kupisa musha wemunhu achapisa musha wako futi, kana kuti wako uchapiswa futi nevanhu vanomutsigira. Uchaparadza zvinhu zvemunhu, mota dzake, maresources ake ese aakasenza neako maresources ako unenge uchiyatoaisawo pariski. Uchaita zvauchaita kufamily yemumwe munhu, yako family futi unenge uchitoiisa futi pariski. Remember that misha yamuri kupisa mimi mune misha yawo futi. Handiti muri kudzidzisa vanhu zvinhu zvakaipa munyika umu. Munozviziva here kuti vanhu ava havazogoni kuramba vari magwara kana vakanga vakuzoona manje kuti izvozvi zvitazosvika papoint yekuti taakutofa, they will fight back. Audio iyi ndinoda kuti inyatsokunzwikwa nevanhu vese, nekuti vanhu izvozvi they won't take it anymore. Ndoda kuti ndikutaurirei, maakuzopusha vanhu kune mamwe macorners mamwe asina kunaka. Handifunga kuti vanhu vacharamba vachimirira kuti misha yavo ipiswe. Kupiswa kwedzimba dzemaactivists marecords ari kupinda mumusoro mevanhu, zvekuti vanhu vachazotanga kuzosvikira pakuzotanga kuzorwisa, instead yekuti vakomplye zvamuri kufungidzira kuti vanhu vachakomplya nekuti imimi ya too violent, zvekuti imimi mune munokutsigirwa nemapurisa. Isusu tinoziva kuti strength yenyu kana iri kumapurisa, tinotanga kutongotaura kungoti vanhu endai munorwisana nemapurisa. Mapurisa ndo ari kutuma vanhu, nekuti imimi mapurisa kutsigira kwamuri kuita vanhu iwawo, which means ndimi muri kuvatuma kaimimi. Ndizvoka
makutuma varakashi kuti vave nemasimba ekupisa misha yevanhu. Imimi mapurisa, handiti masoro yevarakashi iri mumapurisa. Saka Mutamba, ndakambokuyambira iwewe zvinhu zvauri kuita izvo Mutamba, zvinhu zvauri kuita izvo Mutamba, uchazotadza kubatsira vanhu iwewe vauri kuitisa zvinhu zvauri kuita izvo. Nekuti kana varakashi vachipisa misha yevanhu in the name of mapurisa, I think Mutamba, you know what to do before it's too late. Ndatopedza kutotaura short audio iyoyi. You know what to do as from now before it's too late Mutamba. Nekuti kana mapurisa paripo pane muscle yevarakashi yekupisa dzimba nemisha yevanhu vachiuraya vanhu nekukuvadza vana vevanhu sezvatakaona zvakaitwa kuna madzibaba eshanduko. Mutamba, you need to do something. Varakashi, you need to do better. Chinjai zvinhu zvamakutanga izvo, nekuti Mutamba is not going to save you.